The supporters of Advocate Nelson Chamisa panguva inoyi aiwa vouya panapa vakamira sema-advocates for human rights and democracy vachibuda vachitaura pamusoro aiwa pe-an alert or a casuist aiwa pamusoro pevanhu vakasitoka mari dzavo mumaaccounts aiwa ari ma-US dollars. Pauya chenjedzo yabuda nyongwa ichinzi aiwa there have been marumors pamusoro aiwa pemari idzi noti wasubscribe olaika kuti on the bell icon. Ndipina takusangana nethisi lera muri kuona nyongwa ichinzi fraud alert, cash heist alert. The criminal organization ZANU-PF is planning to freeze all US dollar bank accounts in similar scandal which robbed Zimbabwe in 2018 when millions of dollars were fraudulently converted to bond notes. If you have US dollars in your bank accounts, whether Nostro or a savings account, remove them immediately. Don't say you have not been warned. ZANU-PF draconian policies has destroyed many livelihoods as they are implemented abruptly without proper research or consultations to stakeholders, leaving many bleeding financially. Be warned, be armed. Domashkana nomuda nyorwa panapa aiwa the advocacy for human rights and democracy vari under Nelson Chamisa courts vachiti aiwa people you must be warned, these are just rumors yokuti zvakadai zvinokwanisa kuitika anytime from now. Vachiti aiwa since zvakamboitika saka we cannot deny the allegations, saka imi just stay warned and stay armed kuti vanhu vasazochema. Mashoko anobuda achitaura panguva ino yatiri kuona kuti aiwa Zimbabwe is in chaos. Tiona vana Bombshell nesugeza vachikola up for the resignation yemutungamiriri wenyika. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu, subscribe, like, turn on the bell icon.